plus mema yako zvine zvivava munhu atokura usanganinga kutoda ndikeke unenge kutoda kuti munhu anyatsogara zvakanaka zvakava zvinodaro todaro kana tichi yowe angachiti pari ndakachitwa marudi madiki ndisikuona zvekunyanya kudaro Malay. Again. Tingati diki. Anenge ari 4 anenge akasukiswa mujane. Ari anenge ari 3 anenge akafana. Space yacho ana muona kuti uto plaza mu. Wato bora kana 5 meters. Na mundau. Space unoto bora. Ona isi formatic. India ruri driver amanjanda zvinhu hello guys hanzi muri kuJoburg resimeri kuJoburg ndiri muJoburg apa mina kubvunza ndiani ndirenika Hi guys, good morning. Right, Huyai because my series akazowandisa ndizoshaya pekugumira saka you have to give you series kuti ndo garanda cover itotopinda pa series 2 tichinda takada tichitandazana ndichika tichizotula kuti tigosvika pakuti tinenge tichizoona nzvimbo tese tichifamba tichiona area imimi vari kuZimbabwe you connect vari kuSouth Africa you connect mupindewo muUK muri pamweya tichiona tese hanzi when are you coming to Derby Tichauya after ball because we need to document debut. We need to document wana Leicester wana Chichi hanzi majike ndakomanga asati ndotoya kumba kwako mnini wankusochi I'm coming there to eat. I'm on my way right hanzi we morning this side basket nayi ikweko zakwe 19 to 3 haiwa nayi zvakwende waita hako maskati chokwadi maskati gaiti tikuvigire semudikoni maskera semudikoni tikuvigire zvinhu zviri positivity handitika stay away from negativity gaiti tikuvigire positivity tite zvinhu zviri positive handitika right kwaichidzoka nai fortune unoti haundishuriri shonga ushira munhu kuti adzoke uku ndo kunonzi kuroya masikati machena kungandiushira kudzoka kuAfrica foni yako ndisina volume vamwe vanayo wani mega vanomwisa vari kudzoka vamwe like guys handina volume here kwaitsaya tiri kunzwa kwaipacha tiri kunzwa hallo guys muri kunzwa here minodai shoda ndifira foni izvo zviri kuda mundifira tiri munomu kwai malipsi seta tiri kuona vamwe kati tiri kuwa kwamwe ari kunzwa wani glowing volume bo thank you foni dzaono zvazvidhura zvakafa ndandototi asi chidhura ichatofa kai zviri kufamba sei thank you Kero vala ndeipi right chitererai muhwenya takuinda nematonda nemaseries ani taakudza kuti series part 1 saka nhasi ndiri kuda kutanga kukudzai jeni yangu kubva kuSA andika ende kusvikira nezuro panyaya yebag ndo series part 1 handiti kubva mufunga kusa chimwe chinenge chirapa chatishaisa foni right guys modhi yakachinja kuno kutonhora saka mondiregerera kungoti mukoma wangu avanotise mukoma wangu sainasi yafuna yakatokwira nhasi neweather ndoyandionesa kuti something wrong pandava kuti wawawa mvura ngadongora ndikona chinaya ndikati okay sasa nasi rine chepamusoro kwai father diaries and 98 others we miss you guys mukatawa ndimisa thank you ne 50 stars thank you ne 50 stars thank you Teko thank you right vanoisa mastars ndo vandoda uzvo pana papa tukwiwani pana papa tuse tinotaura zvinhu zvinenge zvichinakidza tichiseka zvedu anditika chita majokes edu tichiseka muchindipawo mastars eka mundipawo mastars ko makakuzoti handidi mastars ndiani kunokwati kwi mastars kuUK munoisa mastars right ndini uyu guys rekandinyatsa kutanga imimi chenyu kungoteerera mchiseka ndikachikudzai nyaya yavatangira zvakaita iseries chende nemaseries handiti ndini uyu guys gore rakapera sometime last year taita haiti yedu kuJoburg papaya taita haiti yedu haiti yafara sezvamunongozivawo kuno kuUK kune masisters edu kune mabrothers edu kune family yedu yediaries saka pakati takaenda kuita zvehaiti izvi
family intervened vachitengera vamwe matiketsiwo vachidini. So we had our high tea. It was fun, it was nice, and tika zvakanaka chose. And then all of a sudden group remaadmin kunobva nangoti but imimi guys komunombodiwa kuita function yenyu so that you get to know each other. Nokuti life yenyu munenge muchingori kumabasa muchingoti tiri kumashift every day. Saka amunodiwa kuita here social life yekuti munombosanganawo pachenyu pasina zvokuti makuwa pasina kuti munongozivana moseka muchimwa kofi kana tea kana doro. Hazviite here kuti muite. Andiselina vakati zvinorongwa nani nokuti vanhu kunoku town umwe anenge ari kuHarare umwe ari kuBulawayo umwe ari uko vanosangana sei. Ndikati kana muchidaita function vanosangana inobuda. Handi chera kati handogona kuita inini regai kuenda mirire live iyi kubva na10 ndiri kutravela saka foni inotosheka because haisi pachistand. Cheri manje ndobva cheri treasure ndobva ati hai ndogona kuchironga inini chinhu ichi last year anogona kuchironga chinhu ichi inini tikatora ichironge. Cheri hameno takazvamisa sei tione CCC dololo zvapera hapana chakazombotoka bana tokanga muone zvazvo anoona right. This year taronga chinhu chedu andika takuita ndobva ndati kwemi makazenge muchironga chinhu chenyu last year kwamakazogumira kupi because I think nyaya yakatombopresentwa mugroup ravo revanhu vekudiaspora anomaona rekuglobal and anoona kuti zvakatika handisiyi hangu zvakaizotika chiko zina kugroup kwacho nanda handizoziva pazvangonyaragwa saka takuita chinhu chedu futi hanzifoni checking nokuti ndiri kufamba motikari saka hapana pekuti ndiise saka ndindosheka anomaona because motikari inenge isiri stable inenge ichodaidai right. Ndikati kwa makazodikwa imi guys mukakundwa netiti muAfrica kuti muitewo chinhu chenyu anomaona ndipo pakanzi na andisalina but ini chinhu chidogona. Ndikati no, you are doing it the wrong way. Imimi vanhu munogara muri kumashifts amuwani time. Take the idea kana muchida kuita chinhu chenyu ichi tora idea muinde nayo kuglobal group kune vamwe munotaurirawo mutoda kuita chii function and then vanoda kukubatsirai kuti vapinde muorganizing team vachavolunteer then moungana pakaita iye vanhu vanaribva kuHarare wacho nani vanobulawa mogara pasi muita musoro pamwe cheteka chinhu chenyu chinobuda bva vaitawo izvozvo vakabva vatora idea vakana nayo kupi global ikafarira idea anoona vanhu vakati toda kupinda muorganizing team apa ndakutaura kunzwa kwandakaita because remember ndiko saka singazivi ndakangozwa vaitanga kutanga kuita chinhu chavo paipai ndichika kuronga function yavo vabva vasangana vanhu vane enthusiasm vane passion yekuronga zvinhu ndopaipai chinzi vane extendika vachiti vakutoronga chinhu chavo paipai paita vane ningirikiri ketara anove ndiye lead organizer anoronga chinhu ichi. She's a very good chef andika munhu anoita zvemaevents one of us vapinda paya vati toronga chinhu ichi tatonzwa kuti chinhu chakutorongwa chinhu chakutoita tikati hameno zvikuitika ikoko atataona chinhu chitorongwa takungoona inamboda interest yekuda kubvunza kuti zviri kufamba sei takutoona chinhu chatodi chinhu chakutogadzikwa paya chakutonzi madhesi chichichi inini ndakatovanzigwa handisitomboza chinhu nditongoudzana nekuno Africa kuti mukwedu kumaWhatsApp ngati guys UK iri kuita function yayo this time tichaonerera tajera muchallenge yayo ndichingoti hey dressing this time nhasi tinogadzikwa mudhishi but anyway zvakanaka kuti timboonawo chi kwanzi mugona kudhiraivhera left hand kuchando right standard right hand right hand I think my left ari kuAmerican saka ngazadi right nemuEurope zvikanzi chinhu chatofamba paipai indatoti hameni vanhu toronga chinhu chavo ndakatotsva zvangu focus one day ndiri kuona kundikurisiva call conference call kubva kumaadmin ndaenda kukoka kochiya WhatsApp kazhinji nengoti hai ndeavo avo vari kudiaspora haineni musi ndakatojoina ndajoina ndapinda paya slick roll sei ndapinda mugroup paya zvikanzi SIS MELLY mune passport ndikati mukuti chikwe ndimotizera rangu ndikashava passport zvikanzi toda kuti muye kuBow kuUK iko ndiuye kuBow inini zvikanzi ndikati kuini kuBow ndokwana papi ndikuti Bow ndenyu zvikanzi aiwa toda kuti mutouya kuBow kuku saka matipoitiwa sei apa ndakatotsva focus tikuda paperwork okay modei ndatotora zvangu simple and easy ndaitofunga kuti aiwa ndemwe yamajokes vatotaura paperwork vari kuda ndavaprovide asi andamboiudza munhu nyai ndatovanga ndazvigarira zvangu ndikangoti mheno yakuita nekudetsa kunonzi mavisa UK aiwawo handinatombozvisa mbrain kana tatogara pachinhu chakutomanywa ndione ndatoita munhu atoasainiwa pavisa pako akutondifonera chida information I'm like ndindi kuita visa renyu kuti chinhu chitori serious ichi ndipota kuti takatoudza father diaries kudheni kuti
kwanzi ndafanga kuenda kuUK kubo ndesitosvika zvongosika ndakatotrafoka zine chongoti chinhu chavo chari kutongozviitirawo zvikanzi endai kana visa tikabuda because visa ndotonetsa alright bo zvakutorongwa paya ndatoenda ndeti ndatopiwa nze ndai kumabiometrics musi wakati handisi kumboziva ka guys remember first time kai andika need to may become to town handisi tomboziva zvofamba sei ndikati ndoenda kupi zvikanzi sendon chichichichi ndaudzwa pekuenda paya ndasvika ndapinda ndaona pakatazarawo mamwe madhai ari kuitawo zvemabiometrics emakosa ndasvikawo paya pazveshuwa ndaitigwa zvese pindai apa ndapinda findai apa ndafila indai apo ndainda pindai apo ndainda kuisesai mafingerprints enyu apa ndaita zvatopera paya chindai zvatopera ndatoenda kumba nyange iri Thursday ndatoenda kumba paya ngati ndabva kumabiometrics kuenda todi ndatosubmita zvatopera paya Sunday Thursday kai Friday ndakatorivara nditozati kwa mavhiza anononoka mene zvazvinoita Saturday Sunday Monday makuseni guys Friday kai Monday makuseni guys apa ndichitomuka makuseni so ndizona pafoni pangu pana missed call hobo nema message ndikati iko chichi kuitika andiseni na kutonifona kuti mambozwa something ndikati kubva kupi ndineba ndandisi kuzvitora serious zvinhu guys ndikati message kanza pana chabarisi vakati pana kanza ngani nyara ndikazoita chifuva zvandinisa arutaura nezviko anselina ari kuboti kudiko vatotokata foni bva zvapera mameseji aikati ko munhu akachingofona ubo namba handizivi ndiani kana madiaris ndafona pa namba yabheki namba yasidavikwa chafona bheki meseji ndazona kana vaita mameseji ndandokanga mavhura mameseji kana ndinovhura mameseji kudai so ndaona congratulations visa renyu rabuda guys remember ndakandisa neFriday ka ndakandisa visa rangu nemusi Friday ndichinosiya passport kumabiometrics kusenteni uko Monday makuseni ndikunzi uyai mutore visa renyu rabuda ndikati hazviiti kati weekend yana vashandira saka Friday pandakakanda passport yangu muchibhegi chavo chiya yakatoenda kanoitwa decision same day Monday ndakutonzi yamutore ndakaenda guys but ndisingabelieve ndingoti pane some kind of mistake zviri kuitika okay ndakwenda musi iwoyo ndatonzi ndai munotora kati nhasi ndiri busy handikwanisi kuti ndiendeko ndakazenda after 2 days ndikaenda kwakuya ndikasvika ndikanzi ingopinda yapo munotorapo ine tofunga kuti pamwe ndezvemadhiri kana chika ndatoenda pacounter ndakutonzi zita ndakutovapa ndakutopiwa chienvelope chakavharwa but one day bobo zvangu zvanga zviri extraordinary one day mahours handiti ndati mahours because ndakapinda biometric na9 handitika vanovhara na3 vanava premium service vanenge vatoti charge okay 3 o'clock vanenge vatovhara apinzi visa rakangoitwa same time ndaenda pandatotorapo chibeo chienvelope chakavharwa chiya mugadhira kuti saka ndachiti hamuna visa ngati ameno ukasikwa iririmo anomona ndatotora ndambovhura ndatotora zvangu andina dhumepi tibva kuti kwamuvhuri ndikati iwe unofunga kuti mune visa imomo zvikanzi ingovhura aina dhumepi achingovhura ikati dhumepi zvikanzi handisi meseji yakati iririmo here ndikati iwe havasi here vana tatopaka kukanzi vhurai dhumepi akuti vhurai ndikutotya kuvhura chokwadi chiwazi ndikutya kuvhura chinhu ichi ndasitora chivindi papa damba rabepa riya ndavhura kudai so manya mukati mepassport meme yakunodai cho chivhiza chakati ngo chirimo chivhiza wena che6 months guys 6 good months chivhiza chiriti ini saka ndatopiwa visa izvo ndatotanga kutofona kuti ndaona visa unokuti hazviti imakaenda nemusofredi ndikandariwana zvikanzi sinema ndikati shuwa zvikanzi hazviti one day ndikati ndatoriwana alright ndatokumba ndatoti visa ndariwana ini ndatodza timu rere raronga ngati guys visa rere ndatoriwana zvikanzi titozviziva saka kutoita zvematickets by the way kune vasingaziva kauya manje ava ndofamba navava iko zvino kuzimbabwe ndofamba natemba nditi assistant plus IT guy one of our IT guys kunoku mkoba Gordon ava ndivo personal manager kwete personal manager vediaries personal manager vaSIS MELLY anditika ndatozvikanzi alright madhibo saka muri ready kusimukari matickets ndikati chimbomirai ndozosimuka andibona havazosvikawo pakutenga matickets pai vandudza zviri kufamba sei right ndiniuyo mumwe musi ndapadhuze kuya ndarongedza mabhegi angu zvakanakanaka guys ndikurongedza mabhegi angu ndabvunza paipai kwai imwe ndinofanwa kuita ma23 kgs enyu 2 ini 23 kgs ndinodzipima sei guys kumba ine handizivi ndatora mabhegi angu paipai ndaudzwa kanzi nai munotenga chisikero chemubedroom chechamupime hai kasikero mubedroom gai munokaziva nditi kani kakangodaiwo kari kasikero kekuti unokwira vaya uchida kungozvipima kuti iwo uri sei ndokandiri kunzi ndinogadzika mazimona kai
ndaenda ndanotenga chisikero chiya muclicks ndauya nacho. Hey guys, that when the problem started ndazadza mabhegi twi mabhegi aya ndakatanga ndakwira chisikero chiya chisikero chikanditi ndiri kure ma110 ndikati asi ndagena indozva ndiri 106 pamwe ndagena zvifoo zvoita animona ndikati saka chiri kushandapo tatokwira nevana paya pachisikero tapeka mazibhegi edu tapeka mabhegi aya ndanoti zibhegi riya pachisikero paya dzikwai muvatisa bhegi kudai rinenge rakava chisikero kairi kukavha chisikero kudai hatichagoni kudongorera maitondoti chiri kuti kudii paya tombodzosa bhegi riya kumasure kuti tisiye paya panoonekera paya toisa bhegi nekona todini bhegi uti ukatorisa paya kutokurovera kuma 35 kgs kwando zvakaita masitk masitbelt ekuuk here ndizvikuisa ndizvo ari tutu wandinobva neukuku zvanenge akaita right ndadii paya ndakatambura guys ndiwo ndakati good 4 hours tichigwisana nemabhegi chisikero kayemuningi chisikero chidiki chemubathing room ndo chiri kukudzwa mazimona kaya saka zvinhu hazvisi kubalansa the proportion haisi kubalansa guys ndakatambura ndikati kuti iite 23 kg zvinondodiko ndatotudura zvinhu guys ndakaita zase ndikaisa zvinhu ndabvisa zvinhu zvese mubhegi meya masara zvinhu 3 mubhegi ndo padakurova kuti 25 kg ndikati yezvo saka ndokuenda iro bhegi racho ndorongore mari sina chinhu saka ndongofamba ndendekaisa zvinhu 3 hembe 3 hamuna kana chitoilet bhegi saka ndo 25 kg zvezvo zvondodi ndabvisa futi hanimona masara hembe 2 nechibhegi saka ndiri kungofamba zvangu fanira kuti famba hangu nehendibhegi ka ndisina chi nokuti chisikero ichi kaichi ndo chavari kuti vanhu vanokuuk vanoshandisa hatichiri kumbofamba sei hanimona ndikati saka bhegi 1 hora itiraita 23 kgs munenge mune hembe 2 guys nemona murimemba hamuna chiti ndatora rimwe bhegi ndakungoziva kuti munongopinda hembe 2 ndaisa hembe dzangu 3 ndaisa pasikero andika chikuta chadorovawo 27 something yati svo iri bhegi rayo asi kuti rakakura darika riya pakureba apa saka ndora zvonya kuti zvondodiko ndaisa futi hembe dziya guys takatambura usiku wese mangwana makuseni paita custom yangu yekuamerica inotenga mafuta every month atenga mafuta ake ati mutumire DHL sezvo muda kufamba ndainda hangu kupo kuDHL ndikunotumira ndapinda mupostnet ndaona vanhu masikero pari kuisa mazibhokisi masikero ndikati iyi haisiriyo sikero yacho here iyi chaiyo ndobva ndamudedza ndikati shamwari yapano sikero iyo haufa zvikaendo sikero yatinopimisa mabhegi nechi ndikati ndiri client anondiziva zvikanzi ndikumbira kuna nemabhegi angu pano ndipime panapa zvikanzi no problem yai customer bring your bags ndakamanya kumba guys ndikanotora mabhegi aya ndikakanda mota mabhegi mamwe nakitu ndikadzoka ndakuendesa mabhegi aya apa pasikero kudai so bhegi rikutotaura kuti 5 kg guys zviri kufamba sei zvikanzi hamuna chinhu 5 kg ndikati kuchisikero chiri kumba kuchikuti 20 zvikanzi aiwa ndikati iwe ngati cross check tione ndatora mabhegi aya abvisa tadzosera chikutora the same ndikati are you sure is the correct zvikanzi ati mudangana kuairport ndo sikero dzekuairport idzi ndikati okay ndadzokera kumba manje ndaane zvehopu ndamhanya kumba kwega guys ndatutira mafuta angu ndatutira zvinhu zvevanhu mawigi angu ndatutira maafrican ataya evanhu ndatutira zvinhu zvangu ka ndakutlakusa hembe dzangu chaidzo ndikati zvinorema hembe zvinorema even bhegi ndaisa zvinhu zvisingaremi guys zvisina udzi kati bhegi yarore ndatakura futi mabhegi aya hanimaona ndazadza mabhegi aya ndamanya kupost office kuya ndadzokera postnet ndikati ndidzoserewo pasikero adzosera pasikero bhegi rata 20 kg ndikati apariri kuremaradza ndikati aiwa chinhu ichocho chakafa zvikanzi ndizvozvo ndikati hazviti pekutanga kugukumbawo kuchisina chinhu bhegi randitwe iko zvinova kuti rakazara kudai zvikanzi go and wedzera ndobva ndasvika ndikati guys tikana vachiwedzera ka sikero iya inenge yakafa ukoko kuairport vanosvika kuti zarasa zvinhu zvako ndozorasa kupi hazvikwanisiki animaona bhegi ai chingoenda vanaro riri 20 rakati handichatovhuri mabhegi aya chikaita chikuda nawari ma20 kg zakare apa guys vaitorevesa guys kuti ndizvo ende zvichokwa ndichenda kupairport akanosvika 20 ndakagwadziwa nema3 kg 6 kg dzangu dzakasara idzi guys unaona anyway zvadarika ipapo ndafamba hanzi ndikudawo mafuta emarini ndibate kuwhatsapp molini ndibate kuwhatsapp ndinouye kururu ndapinda zvangu mundege takutanga jeni manje ndapinda Ethiopian Airways yangu uyo ndapinda apa unenge uchihlavaro pane nyaya ndakambouya kuti kune munhu akarumwa nejuru asvika paairport akabva anzidzokera ndirifamba chingozvitarisa momota hakuna here juru ratouya ndichingozvitarisa kuti hakuna here juru ratouya mai mwana I'm trying by all means to avoid my temptations kanimona ndikati juru rinokuruma jeni yachanga kapa varoyi vonenge zati varoyi vakatotaimira kachiposta chifly chakati ndirachiya varoyi vari kutozviziva chete kuti vasaziva varoyi apa pamunopadzana akakudzai
ndakandirasera sevaro indini ndasvika zvangu zindege rangu ini guys ndobhilivhisa ndinobhilivhisa kuti mnhu anoziva zvinhu panzvimbo ndisingazivi chinhu handina kufuza guys ndiri changamu ndini ndasvika paairport maimwana ndikutonunguruka zvangu chitendinera zvangu muairport muya ndakati chisvika paairport kudai so ndikaona mazisikero aya anomaona ndikati masikero aya pamasikero apa izvo hauindi wega kunesa vakomana varipo ini ndakaita kunge Jubrand guys ndaona vanhu vachitoisigwa pasikero vakomana vakutakura mabhegi evana vachiisa muzvingoro ndobva ndangoignora nemabhegi angu ndikandogatsika padenga zvisingabvumi kuchida kunyatsa kuona bhegi rikabuda exactly 20 something 100 racho ndakundogadzira chitu zvikanzi mother you are not allowed there ibasa revamwe vanhu iroro vibe ndasingazivi kasi ndatove nehope kuti bhegi rabuda zvakafanana narimwe 1 rabuda chitu chikabuda kuti darapimigwa mabhegi aya ndobva auya mbapima mabhegi aya zvikanzi mabhegi aita 20 kgs point something ndikati right okay zvaita tumedi luggage inandisisa chinhu guys muend luggage aufa zvikanzi kusasa chinhu chiri more than 100 mils imimi vari kuchenda kufamba mubve mateerera because pane malessons ekuti mudzidzo kana mufamba musazoita bastupid kumaairport zvikanzi hamusesa liquid chinhu chinenge chiri more than 100 kgs 100 mils hachiiswe muhand luggage hani muri kunzwa meaning to say kuti Colgate kana ikangoita 100 mils more than 100 mils haichatopindi havatoidi vanototirasa andika kana chigubhu chemvura havatototirasa saka ndakameka sho ndapeka kuti ndoa kuti diki anomaona daisa imomo endilage chimiyamiyazvika papaya vanhu vanzi line yezvitadedzegwa vanhu vari kukwira ndege yakati ndaimomirapo kuti chekini kudii ndatobhilivhisa ndatofamba kuti ange munhu munatoti avamai vanotogara kudiaspora ndatenda ndocheka ini mabhegi angu zvese ndaputirisa mabhegi angu riro kuzorasika rimwe ndaputirisa nemaziplastic aya ndaputirisa bhegi rangu ndaisa apa parakasvika rakatsemuka sei ndaisa pasikero papaya anomaona ndatocheka ini zvikanzi zvaita nguva dzakati motonga magedhi anenge avuka muenda nopota zvemagedhi zvakafanana akaisi tagara tongokwira zvedu ndege dzekunda kuzimbabwe nekubvuka muno south africa cape town chichi munoka wemozambique saka zvakafanana ndadii kati kuti tichamirira kuti ndakanogara padhuze ipapo ndikati ndinosara nendege guys yakueurope kai takuenda kueurope unosara uchinzi bhodhi magedhi anovhagwa uri uko uchitiwaya kudii ndakanogarira mudhuze kumbeni ndandiri panumber 1 guys vamwe vese vagara uko ndakati pachisiti cheche ndoba ndotogara ipapapa kuitira kuti paunongobvura magedhi kuti number 1 kuruza kupinda ndakati number 1 kamukoma kuti ndakati number 1 magedhi achifukwa ndakati number chitendo gezi richidaiva ndichitoita number 1 kusvika ndiri kudai so ndichitomuti passport yangu kudai confidence achiti amirai paline apa ndikati asindiri number 1 kuina nditorika number 1 ndapinda guys kada jera zvindege zvedu izvo zvatoi tichikwira zvacho tichiinda zvedu naDurban ngotidzoka Zimbabwe zvimafast jet wati anomaona tichidzoka hey gedi razonzi chipinda rafurwa gedi chipinda iminde ndaita number 1 ka ndapinda tinuyu ndakanaka mukati ndikunodai so tatendera tafamba kudai ini kukuzira number 1 kokuti handizivi anomaona saka ndanongotevedza zipassage riya kuti richanotisvisa pandege zipassage ndatedza zipassage riya nahara zipassage rasvika padhoo ndege china zvima air hostess zvimanyama zvakapfeka green zviripo wena zvimanyama zvima air hostess amosati vanhu vekuethiopia vakanaka vanhu vekuethiopia zvisingaiti tasvika tatopinda papaya hallo ndakazongonyera kukumbira selfie guys ndakazonyera kukumbira picture because ndandiri panumber 1 guys ngozvivakakazara vanhu ndikati akakodzava ndikabva ndapinda ndikanzisiti napa ndikasiti rangu apa lucky ndandakaenzesa pawindow guys handiri pawindow pe ipapo ndasvika zvangu ndapinda muya ndione zindege mai mwana rakabva pano kunosvika uko haisi fast jet guys Ethiopian Airways kana kuti British musanyeperane kuAfrica uko mazviwa haistambori fast jet kana kuti mango dzakazofezwa kuti dzamanga majera idzi zindege mai mwana zindege rakabva pano kunodai uko mai mwana pano ndikwa mutoko ndikati zindege iri tapinda manje mai mwana riritori nemarows rinenge rine marow 4 muri kunzwa 4 anzi mabhegi no bobo ndandwati kuti nenyaya chazosvika ipapo pauri kuti ndiadress apa ndafamba ndapinda mukati mwemiya ndadai ndikutsvaka zvangu semunhu anoziva kuti hava namba ndingakamira sei paya ndikutendera ateza manamba ndaona namba yangu ndikati kuwindo bo ndasvika zvangu ndadila pamberi pangu guys zindege iri vari kuafrica tiremufresh vamuwisise vari kuafrica nevaya vasina tariso yokukwira ndege chibvai mangovisualiza ndichikudzai kudai ibvai maona muvision imeni zvandiri kudzai ndege munenge matokwirawo ndege right ndapinda mundege muya guys ndasvika ndanogara kudai so pandege pakona pangu apa pamberi pacho pane TV guys chitv chiripo chiscreen internet iripo mundege guys internet irimo paya unongochitobaya ngokuti ndakatanga nchinyera kubaya baba kwakune machaina akagara sire konga
ano akagara kumasura anogona kuona zviri kuita munhu ari kumberi saka agara pakati yaipona chidongoro dai ndodai ndomuvhara nemusana kudai ndomuvhara nemusana ada kuona chini apa ndinoda kudzidzira kuona zviri kubaya zviri kufamba sei apa anomaona saka dai ndikachoka kudai ndomuona ari pachinhingirikira pakandidongorera ndovhara nemusana wangu kudai ndinanyatsokuona kuti zviri kufamba sei ndasobaya kuti ndoda kufiga out kuti ndisazonyara kuti chilaptop ichi chinoshanda sei anomaona kuti alright apa ndepekudzima nekuita ondiripaona asi yakanyogwa nezvimwe zvirudzi zvii zvakanyogwa apa ndoda kuisa kuenglish ndiona kuti chichi kuitika ka anomaona ndakanga ndichingobaya chise button ndose chichasvika paenglish ndakazongobaya mene pandakabaya pafair guys pane pandakazongobaya ndobva yati nti ikabva nyero ti languages chikati english chikati dutch chikati china chikati chichi ndobva ndanobaya paenglish ndabaya paenglish chaenda kuenglish ka chabva chaburisa mamovie manje aripo anomaona ndikati uku ndokubasa kwangu zvoko kwemamovie kwatiri kuzi tikuenda kure uku akunosvika pamanje unenge uchingoona mamovie right apa mind you guys haupindi nemvura zvinhu zvirimo imi muteereri vari kuafrica imi zazodzana nemaoko right zindegeriya tapinda muzindegeriya tagara paya ndatofigure out kuona kuti mamovie pane maafrican movie pane mawestern pane maclassic pane macartoon pane chidhinu yefe pane maafrican movie fake movies ndatoona mamovie angu bho aripo ine ndandabva zvangu ndakadownloada mamovie angu pai muipad chiti ndofamba ndichiona muroti anoona kwai Sandra zvausina kumbotudza zvese nai zvenyu vanhu vane utsinye Jessica vanhu vanouya kuno kwasina kuudzivi zvinhu zvaoneka saka izvo murodhi vanofunga kuti munoziva sei kana vasinga kuudzivi zvinhu zvavanenge vauyu wait thank you SIS MELLY, my spirit was down now I'm better avakuudzivi chokwadi I'm here to save you the truth to tell you nothing but the truth anoona ndazvigarira paya ndakuona ndanyatsokuona yamuchaina kumasiro kuti wangu wachindongorera ndiri kuziva pandiri kubaya ndabva ndanyatso kumusira spese kuti anyatsokuona ndikatana kuti nti akadongorera kandi kumuona tanyatsokuona kuti hai mamuziri kuza zvaari kuita aida kuti aidatodzerawo ini ndaidongorera kumberi kwangu kune mukomana anga aripo manje chaina futi namakaziva chaina pakati apa pane chikomo chena chechimudiki changa chiripo so ndaikazozvikonewa zvimukoma kuti zvaita mwana uyu ndaiti ndikamudongorera kudai so anenge achibaya pachilaptop chaindika pobuda mepu kutodza tiri papika ozuma kudai ozuma kudai tikunoburuka pakati tozofamba takadi handimana zvaaita guys ndakatira kuda kubaya kuti ndione kuti mwana ari kuita sei ndichida kubaya kuti pabude ndione kuti hai zvino ndakazvikonewa andimona ndakazvikonewa apa ndane confidence kuti ndiriziva muchaina ndirikugara ndiri 1 remember ndichiri 1 pasita pazopinda muchaina wechi2 wanaigara naye hama yavo vanga vari hobo machainai hama yavo iyoyi ranga riri gurupu auya agara pasiti rekutanga akaisa chimaski anoisa zvimaski amunoti tichine covid ivo ndo vakaine covid but anotipfekera mamaski muno munyika medu muno right agara kwekutanga uku saka pane siti pakati pedu apa ini ndandafamba nekajira ndakanzwa musafambe nekajira munopuwa mukati ndikati zvijira zvekupuwa pamwe cheche kambofukwa nemumwe ndikandifambe nechijira changu ndafamba nekajira kangu kaindobva ndaisa kajira kangu pakati nechiend lake changu pakati apa handatoona paya ndada kutobaya muchitobata mukati ndoona kuti munei muzvibhegi mukati ndogona kusangana munhu akakanda kana 100 pounds akanga manya mukati kutobata mukati muyandobva ndasangana nema-earphones emuNdege zvangu zvanaka vanozokupa zvavo ma-earphones asi ndatomawana ndatouya kumberi kudhara right ndadii paya tatogara paya tiri apa takasimuka tiri 2 netata pasiti apa tiri 2 nemurume uyu antika asi tiri paairport guys handidi kunyeperai maiti tivairira kuairport ndikukupai experience antika mukoma kotoni makambona paairport mazimba isachidiscussa nyaya 1 munozati ndikutokudzai chokwadi kuti vazonyarara vazhinji ndandakatsika chinja kanzi SIS MELLY diaries apa haimona saka unoziti SIS MELLY plus kandofunga kana ndakagara pachikamera pastadi mu1 room mangu muya ndenge ndakaita hameno haimona zvasiyana nekundoona in person ini nditori giant mukoma kotoni haimona nditori munhu giant ende munhu akasvika sebagwe charo repachiruriya saka kana ndakagara panhingirikiri ka pacheya yangu iya ndechingobudawo samauso saka vanhu vaiti waiona matasa kuti munhu uchidarika kuti munhu uyu but ini ndiri munhu wevanhu guys anomonona paairport vanhu wani akazongoti zvivindi akati akacheuka ati cheu akati famba akati cheu akati SIS MELLY ibva ndacheuka anomaona akafara vose vanga vakamira vanga vachidhautaka vakati ye ndivo ndakunza indivo takazotaka kuita noise paairport ukanzi mati mhombs ava vanozika nevarume vakaripoti SIS MELLY aizvikundiriselebhuka guys mungatoda musatombosora ini muchinyepera nakana kuramba munonoagiwa nemasisters enyu but pafeya
chapter ipo guys ka nditori celeb nditori celeb ndakazvionera ku airport uko guys ndakazvionera ku airport uko kuchamutini bvunza yona chana pa airport yanokudzai sesemeli tafara tatogwa ma group pictures muchamaona ma group pictures vamwe vari kukwira ndege vari kuenda kuZimbabwe vari kukwira ndege vari kuenda kupi sasoparadzana paya anomaona ini muNdege mandiri ndasangana nevasikana 3 vema COS ne1 aenda kuItaly akawana zvekuship saka nyaya yekuship iyi mundifungidza nda kuzokupai tip mukadzi uya kwana ane 47 years aitoenda kuship kuItaly akawana basa saka ndakamubvunza information ichibvunzirawo imi musingadi kuresearcha imi madiaries muzondituka zvakanaka asi information ichikupai right takwira pa ndikati saka iwewe vanhu imi masita akasiyana manje ndati guys tatiri muZindege muri kunzwa Zindege rakabva panonikwa mutoko saka hamutoonani matakati kuma kuonera panze pavakazonogara mene kuti munenge mune 3 compartments ndakanogara kwakupesera uko hanazombovaona hanomaona right takazoonana kuEgypt uko ndiko takazoonana kuEgypt kuEthiopia ndiko takazoonana kuAddis Ababa mene uko ndiko takaonana ikoko right ndege yakuti takusimuka manje anditimaona zvazviya fasten the seat belt, put your seat belts like this. If you want there's an exit what muvaziva nti unosati wambokwira ndege kana mukakwira ndege andika kune vasikana vanenge vari vanotokudza kuti munoita semuchidemonstrate mabhande enyu munosunga so kuitira safety yenyu zvaitwa anditimama tadii tapinda animaona mundege aiwa kawana enji munozvisa ndikutaura izvi because makapindawo mundege dzimuchiuya kuchando saka mukuziva mina ndimboudza vanhu vari kuAfrica uko vazive icontent yangu this is my content for now it's my content time yes ndichauya nemunhu ane nyaya yake vanhu ane nyaya dzavo ndisikuti musai nenyaya dzenyu munoya nadzo asi content ndichikufamba nayo then nyaya dzenyu ndichizouya kune munhu ane nyaya yake cheko uko ndichauya nayo masikati akapiwa chigwere nemurume ari kutiza right saka ndadii paya ndege yanzi siriri yakusimuka guys mona kana mana chinhu one feeling isingajairi kunkomba kuti ndekusunga kwendege ndakaita guru kuti ndege apa ndiri pahwino ndayanzoona Zindege nemukuru waro itajera pasi chitika Zindege nemukuru waro iri rinotena sei ndakunyatsokuona ndakaita kudongorera pazve kudai apa laki rakasimuka masikati kandege yakasimuka masikati wakachena ndege yakarivhesa shuwa reverse tatena murunway tafamba shoma yazomanya yazosimuka inotanga yamhanya hani muri kunzwa inotanga yafamba shoma ndege imi vari kuAfrica nyatsokuteererai inotanga yafamba shoma ndege kana iri murunway yofamba yozoti yomhanya munozati ndege inomhanya yakamhanya ndege ikamhanya ikatanga kuti takusunga manje paya panoti matumbu anosunga kudai inema ndakazoona chiro varungu chiro zvimachena zvezvinozvitisa vanosimuka ndege ndakavatarisaka vese vanosinzira kudai kuti vange vakavata ndindoga ndakasara ndakasvurira chidainyatsokuona vanga vatodai vese ndichivaona chivadla bokolo nekusaidi kuti haufa ndakuona panosumuka ndege apa taufa vazhinji vanga indodaro futi cheta kunge mahamba aminochinge chitika vanga vadai kusinzina ndindoga ndakasvirikati iro kaniginda gori ari pamukoba ero ndege yazosimuka manje yave stable guys apa ndina kudya guys ka excitement mosati ndakudzana ndiri pa number 1 pagedhi paya pamagedhi panopinda kuti ndinotenga dringi kana chikafu ndakati ndingasiyiwe kwe magedhi avako rega ndika saka ndakanga ndasimuka ndine nzara hana muri kunzwa ndakanga ndine nzara ndisina kunyatsodya saka ndikati nzara yasinombosaya ndozvona kumberi guys tapinda muyami ndege ndaenda kuzoti kwa ndege munopuwa chikafu chichi kufamba nentima talo ndege yazosimuka nababa vaya tafamba nemuindia uya muchina uya chinochona ingofariro zvekunguvata ngopfeka chimasa sikandotara nyaya indege ita zvokutaura aka guys munhu wachona haasi kuita zvokutaura hamuchina aibhuwa kumberi kwangu kune machina futi kwakune mwe mudzara wano wechirungu akari kumberi kwangu pamachina apa ndiwo ndakambotota sokuti tizame kutaura naye zvinyaya anomaona vamwe havasi vari kumachina ngotaura chirunzi chavo usingahwisiki ndazvibayirira zvangu nditoona zvangu mamuvi paya ndonakigana nemamuvi ndege yafamba tapinda muZambia right ndege ichinomira muZambia guys munonzi musaburuke imimika taramba takagara isusu vabva nendege muri kupinda vanhu vemuZambia mapinda mave vari kukonekta kava vapinda vainhaka tinotsva isofia in London vapinda akomusoni cheko panotenda kuLondon chaiko kucity London mira kwani ndiri kuenda here kucity kuLondon chaiko mira uchaona ndadii paya mapinda taona saka munhu anenge patiketi panenge pane nhamba uye unogaraka pazouya mai vekulabhata vaya mbuya vauya vakauyawo nemwana wavo mubvana musikana mubvana
vatasitraunde iri yana ndabva ndakaisa chibhegi changu chiya vagara apa vagariswa pakati pedu mbuya vaya ndikati zvino musikana yako nditi do you know Vemba ndikati me I don't know Vemba. What is the Vemba? Zvikanzi Zambian language. Ndikati me I don't know Zambian language. Saka ndatona kuti pana papatove ne problem pano. Mbuya iyi haigoni shona inati kuno Vemba. Kukona kune muchaina tava 3%. Saka kutongoti mwe noma kutongotamba yake panapa ndozviripo. Inini apa mai ndoda kutaura naye hapana. Alright. Bo tutita zviripo. Rasimuka. Mai vagara. Ndege yasimuka. Mbuya vaya vakuda kubata zvinhu zvavasingazivi pachiscreen vachibaya zvasingazivi. Ndikati what do you want to do? Mbuya vaya ngoti mbuya vari ngoti baya vachingoti vakadzima voita on kuda vaitsvaka kuti vabayawo. Saka ndakazovaona munyatoinda ndikati mbuya ndosa zvinoitwa mundege muno ida dongorera uko. Saka ivo chandidongorera unobva ndatanga kubaya ndichibaya kuti vadzidzire vatore kwandiri. Saka ndanoti ndikabaya kudai so ivo daiwo ndichivaona nepakona izo unobayawo pandabaya paya ndobaya apa handisesi kugona kutaura nelanguage. Saka zvino ndivaite maaction ndikava kutokopa ndinobaya apa ivo bayawo ndaivaona kuti kuda kuzai zvaitika mundege kwamakodori ndikuona nekonaiso kudai soka vagere pasati pangu vari kuno ndikabaya kudai vaindona nesiso kudai ndobaya chivo nobayawo anomona kusvikira chitv chavo chaita anomona ndobva vasikana vaya vanofamba muvazouya nemaearphone vari pamunhu nemunhu maearphone mbiya vayapiwa maearphone vatambura pakutsvaga vaipi kuti maearphone aya anenge ane zvipini 2 kudai ndobayira pai vakatambura kutsvaga vajaira chehwani chiya vashayiwa ndobva ndati language ndobva ndazvomura pana ndakaisa changu paya kuti vaone ndobva ndanyatsombozvitambisa kudai kuti vanyatsokuona ndakabata chavari kutambura nacho ndobva ndanovhura kudai ndobva ndati nechepasicho ndakaona vachidla nekonezi vachidla gogo naivowo ndobva vandaona vatorawo chiya vanodongorera pasi pandabaya paya vabayawo zvaita ndikati kuti tichingwenda takadaro anomaona ndege yasimuka mbuya ane zvivindi mbuya havana kusinzina maziso kana pane munhu wana ndakatisa ndakona tanosinzina here vanhu vese panga pachisimuka ndegeka vese even pechitu vakadai maziso mbuya vangu vakadongorera kusaidi kwangu pawindo kuda kutoona ndiri kusumuka sei mbuya vakasimuka nesu nendege vakadongorera panzi ndikati mbuya ine zvivindi right bo tasimuka paya takuenda kuEthiopia vachitanga kuuya nechikafu manje vasikana vaya vanofamba nechikafu vachikupai chikafu chakati chichipfuura mbuya vanenge vanga wanzarawo ndofunga chikafu chichipfuura mbuya vakasinza rongo kudai anomona musikana yakauya mbva patedza kuwisisiwana vanhu vekuEthiopia wavo havanyatsogona chirungu vanotaura chirudzi chavo chandichakuitirai skiti nichitevedzera zvavaita mundege vachitaura manzwa saka ndagara pasi ndadzikama I'm going to do a skit kari kavidhio ndichikutaridzai zvinoitwa mundege kana vachitaura nelanguage dzavo ndakanga ndakateerera ndikarekodha ndine recording chakuberekulera ndakarekodhera iwaizve ndakarekodha kandiita kuti ndigozopa madhayarisi zvikuitika mina ndikuplayera recording ndakaplaya recording ndikavarekodha vachitaura zvinhu zvavo zvavannikikira vanhu vekuEthiopia but ndichaona zvaiswa paikomiya wabaya man asi zvirimo chete right up ndipo here I think there is Dieu. International. Il est 6h21 en heure locale. Votre sécurité et votre confort, nous vous demandons de rester assis, ceinture de sécurité attachée jusqu'à l'arrêt complet de l'appareil. Si vous avez besoin d'assistance, veuillez garder vos sièges jusqu'à ce que tous les passagers aient débarqué. En un moment, votre équipage se fera le plaisir de l'assister. Les passagers continuant leur vol sur un autre voyage peuvent contacter notre équipe ensemble pour toute assistance. Recording yakareba mai wakarecording right saka ndakarekodha kuti ndigozokuitirai zvavanenge vachiita mundege ndika right ndakarekodha kuti ndigozo zvavanenge vachiita mai ari penasi mai aenda kuchikoro maya saka ndikumboenda kuBirmingham kundokati kuinda right mbuya vachikafu vafamba vazouya ndikati ndikabva ndagogo relax ndo zvandagona kutaura because language ndisinga chikafu chichasvika painyapa chichauya chikafu musikana chikafu azosvika patiri apa asvika patiri paya hapana zvokubvunza tinoda chiyero kuti vanhu vaingopiwa chikafu chakafanana muzitray rako unongopiwa zitray rako kudai tapiwa zitray zviya asi guys muzoudza vanhu vekundege kuti vasada kuti jairira guys chikafu vawedzere guys nekuti inini handa kuguta senge chatakapiwa chachi handina kuguta guys chemukuEthiopia chekutanga kungoti vanhu unozongoguta ndinongora chingokupai anomuona zvakasiyana but chekutanga ndo chainaka chikafu chavo asi ndinonyatsa kuguta anomuona ndakaita kunge nditati kuna mai vandipe ndikupedzisirei chikafu cheichi chavamasiya anyway mai vangu achitovawo neshara zvandakatozoona because vakadanzva nechivharo cheningirikiri chefoil chinenge right tapiwa tray yako yekutanga unopiwa manga munenge mine kaplate kerice
kanenge kane stew yacho nameno zvimwe zvavanenge vakaisa zvavo zvekuethiopia right. Mubva mapiwa juice, unotaura drink yaunoda, drink unotaura drink yaunoda, majuices anenge aripo, macold drinks chichi, munenge mune doro rakanzi bravia meno bravia whatever, doro rinenge ririmo zvakare. Saka vaingopa munhu plate padrink, obvunza kuti drink ipi paipai antimaona. Saka munenge mune starter, munenge mune kaseta kabhani kanenge karimo, so karo kanenge karimo. Saka karo aka ndokavanokupa majarini bhata ekudyiwa namai vaya anoona vanokupa odzisa kabhata pachiri. Kune vari kuAfrica vanomboenda caution basket, zvanotaura zvinozviziva. Ukapinda caution basket unopiwa karo wopiwa bhata rachona wozviningirira wozvizorera wega. Saka mai vakapiwa mabhata 4 nemistake kuenda kwandikuita akanokora ndobva angovapa. Saka vakapesera vave nemajarini 2 nemabhata 2, jarini chachawo nebhata zvese. Vapiwa paya mai mwana muchaina wapiwa zvake. Amuchaina ndakatanga kutodla, ndakatanga kutopedzawo, ndatodlawo changu baba chikafu chacho, ndatopedza, ndakatanga kutodla chibhanzi ichocho. Anomona tesa majarini, handizoti apasi vasina kundikopa maya. Kuda vangu vari busy kameno zvakafamba sei, havana kundikopa. Nokuti dei vakandikopa, dei vakaona kuti bhata haidliwi, vaide vakaisa pakaro. Saka ndatopedza paipai ndatodya, ndatoguta, ndatoti chidhiki chikapu chacho chakanga kudayowo chejuice. Ndikati shamwari, come back here, I'm not full, you can give me this one. Kamukadewiswa hafu, ndikati no, put more. Saka but ndakazomwa zvitatu hangu, ndakati stand there, ndikati chikutu, ndakausara neke3, ndamuti stand there. Asi ndakaona kuti handisiri ndega, vanhu saka bva tanga kutodaro. Ndakati my sister, this is small, stand there. Anomona nevanhu vangu vari kumasure, saka bvati totodawo maseconds double, vanhu vakatanga kurwa double 3. Anomona right, kwezi tongozvimirira kachingotaura zviripo right. Tapedza chikafu paya, ndatogara paya. Momzi haya yapindira raisi, yapedza raisi, yapindira mabhisikitsi. Papa nemari mabhisikitsi anenge aripo 2 mapaketi mabhisikitsi. Yapedza mabhisikitsi paya, yaenda yapinda pachirow, yarova chirow chiya, yanovhura manje mabhata. Yakatanga kuvhura bhata rekutanga, ikananzva, yainanzva chigumo dai bhata. Muchaina ndakamona chinitesa kudai ari mumasika, indikati kunge sina kuzviona ngati sakusaiti. Ndikati manje ndovaudza sei moms kuti moms ibhata iyi. Moms vakatonetsa kutoignore, vachitorova serious, vachitoita mhene vachidya bhata. Vakakudubura kagaba kekupedzi kekutanga kebhata. Andika vakavhura kechi2 vachifunga kuti majarini aya zviri different. Ndofunga kuti vakafunga kuti yogurt kana kuti ice cream ameno dzakasiyana kayellow majarini bhata nekekiri. Handisiti havazivi majarini, handizivi. Vakapindira majarini. Ndikati nhasi zvavo mai vacharutsa vakagara pakati pedare. Vakatanga kudya majarini aya, vachidya majarini aya nechigumwe. Vapedza kechituka, mai hapana yesina kutarisa kuti yezoona kuti vari kusvika kupi nemajarini aya. Anomaona padrink vakanzi drink vakanongedza chigaba. Ini ndakafunga kuti vari kunongedza juice. Musikana akabva ati this achibata doro vakati ndikati mama beer, inangoti mama beer. Anomaona havana kuwa. Musikana akati this kechitu vakati mai vandotaura vane kuma 65 ko 68. Musikana akabva doro riya mubvangu apa kene doro. Nokuti mai doro rakatogwa nemachaina isangari pasaidi. Saka ivo vakafunga kuti drink kana kuti kene rekoti chandisi vavatorawo doro riya. But ndakazoona kuti havana kuita mistake. Vantoziva kuti ranga ridori because vakati chikudubura kuti kudu kawani pakumwa paipai. Ndofunga changa chosuka chobvisa chirungurira chebhata. Ndozvandakafunga, chirungurira chebhata checha. Ndofunga because vakarova tuka chichi 3 4 vakatiza kupinda pazviri. Bva vangoisa vakatora zvibhata zvasara vakakanda mubhegi ravo, vangwa nehenzibhegi yani, vakavhura mendhu vakakanda zvimabhata zviya. Muchaida ari kungoona angoti ndatiza kusaidi kudai tiza kusaidi kudai so muchaina vakatora bhata riya yanga sara 2 zviya vakazvikanda muhendibhegi mavo vakaenda nazvo. Zvinonyunguduka zvakasvika zvaspoila chibhegi chavo chose vaisa mubhegi. Pakunovhura ndofunga apa pamwoyo panga popisa apa. Vakati vachivhura chigaba chiya chedoroka kuti gudhu. Ndikati mai ava vari kubvisa bhata chichi2. Ndobva ndati kune musikana uya give her another one. Anomaona chichi2 vakazopiwa chebhulu, vakamupiwa cheblack. Ndosho vakazingira kumwa vachimbozororera manje, vachimwa chidoro chiya chizororera manje moms. Vakadhakwa nebhata moms, vachipedza kudaroka vachibva varavata flat moms, vadhakwa akaya kuzova dongo raka. Ndikati moms vavata, ndikati moms gone, vanga vadhakwa nebhata. Anomaona right, tafamba tafamba. Moms yakutoenda kutoilet kureka vakuzambia kuenda kuEgypt, kuenda kuEthiopia. Tafamba tadzoka guys, network yanga yambotiza. Kwanzi ndio zvitene mamaleti mamaleti roji kati kutaura bhata shamwari bhata sha ndati kutaura pana right.
Saka moms waenda toilet manje. Andi saka pata akagara pakati kafa kusungirwa nemuchaina. Kuti vaende kutoilet anditika. Vakungopa saini kuti muchaina asi kuzviwa. Varikupa inda ndikumaindi kuti ndakambotanga chitoko varikumboti kudiko. Izvo kuda kuti pasaini kuti sumuka iwe ndipinda paenda toilet. Unaona? Muchaina akato relax zvaka asi kunzwa. Language guys zvakakosha kuti sometimes kana vana mai venyora penyuka kwidza mai vako ndege chero usina kumboikwira iwewe vangobva kana kuZimbabwe vapinde kana muSA. Kana vari muSouth Africa vakwidze ndege vangoenda kana kuDurban nekudzoka kana kuCape Town nekudzoka. Zvakakosha nekuti vanozodlabhata. Unaona? Exposure ingori right so kuti vana mai vazive zvimwe zvinhu. Kana mai vako vapenyuka vaite kuti vave exposed kuzvinhu zvakasiyana siyana. Right. Moms vazosimuka. Thank you Nevasters. Thank you. Vakazosimuka moms manje ndobva ndaona toda toilet ndobva kuna my brother vaya muchaina ndikati space she wants to go to the toilet. Vazosimuka mai vaya. Chandakaona pana Gogas pana mbuya anditika mbuya vanga vasina kupfeka bhurugwa. Guys ndikudza ichokwadi. Ndikutokudza ichokwadi kwa bodo mbuya vanga vasina kupfeka bhurugwa. Anoona ndikutaura kuti ndi mbuya munhu mukuru avasi mbuya munhu mudiki mbuya ndi mbuya munhu mukuru. Munhu mukuru cheche vanga vasina kupfeka bhurugwa mbuya. Because vakati vachisimuka dei vachina muteti vaya dress ravo vanga kupfeka dress ravo rakareba hombe rakanaka. Andika nema please rakaminyiwa rose. Anoona nemagaro rose rakaminyiwa rose kapinda mukati. Saka ndada kuzviona. Anoona ndikazozviona vakutodzoka kechiti mbuya vari kufamba kumashure kwese kwakaminyiwa apa vanhu vari mudege vane utsinyeso mbuya vakafamba ndikati toilet iri pakona apa vakanotedza toilet vakapinda mutoilet muri kuona vakabuda mutoilet vakadzoka vanhu vachingodongorera kudai vachitedza kuti vadhonze dress kungodhonza dress rambuya kuti rimire zvakanaka kudai vanhu vakatadza anoona saka vadzoka muchena yakabva asimuka panga akagara vanogara papa pasina munhu pasitire pamberi panga pane vamwe vake kuti mbuya havapindi pavakadaione saidi kuti vapinde panoti ko dress rese rakaminyiwa vaufa Gogas ndibva nevadhonza dress rariya anoona zvikanzi chii ndikati stand havasana language ka vanadhonza dress avo vanadhonza varabuda mudisco dress rariya anoona vavazogara anoona vagara manje guys famba vachigara manje moms vayamba vaisa maearphones avo vavakona avo vamenotiva iwewe papa mamuvi tangunduruka tafamba atika tasvika munhikiri kubva kuZambia patasvika kuEthiopia kunonzi burukai mese munhu sera kuburuka takukoneta ndege inenge chigadzirwa chisofiwa hameno chigadzirwa chichichi anoona tasvika pataburuka saka obvious muIndia kuti muchaina fakubuda kobuda moms kobuda inini andika pakusimuka patriple Q takubuda tese kuenda kunogara panze tichimirira kuzokwira ndege kuenda kuSwitzerland anoona kunodzokera mudege kuenda muSwitzerland tichidai sina buda ndona dress radliwa futi ndakati bombs wakazina bhurugwa kwava kuti dress radliwa futi kechitu tamuline manje rekubuda manje ngikita kamera tori kumberi vafambire dress radliwa ndakahotambura ndakandochivashirija manje kuti vasaone ndichingozvuva dress ndikadai ndokweva dress kuti dzigarimire panzvimbo kusvika tanobuda ndichikatsa dress ramoms anoona mwana wavo akatosvika pakuenda kati nditaura manje language handisi kuzviwa takangoti mama dress inside dress ameno kana akazviwisa kuti ameno kuti vakazviwisa kati kudi ameno ndimona saka ndangoti dress inside mama because chilanguage ndasingaundichi but ndandabva kundiprotect moms anoona ndokuzoparadzana kwatakaita taparadzana papana moms ameno kuti vakazokwira ndege aindepi taburuka manje ka munhu akati ngware vasikana vatatorashana mudege ndege yehombe kai tatorasana baba ameno kuti vafamba sei ndikati manje panapa ndati tiketi rangu gedhe A15 ndikati pekutanga kudana toilet asisina toilet kandandazati gedhe A15 riri papi aro iri kudai ndatevera aro ndadoriona kuti iro ndikati gedhe riri kurei exactly unoona ndadzoka unoona bekumasure kunoko ndakutsvaga internet manje kuti ndimboudza family deni kuti ando pandasvika kuya kwakangodhakwawo futi kuEthiopia yakadhakwa Ethiopia of course airport Ethiopia kana veduwe ndaona ndikati ndaona vanhu vakagara murestaurant but murestaurant umu ndofunga unofanira kudownload inonzi VPN kuti ukwanise kubata internet saka vanhu havane maVPN vanenge vakagara pai vakagara kwanzi Gordon when are you getting in Birmingham what SIS MELLY spaghetti quite sure SIS MELLY spaghetti in junction spaghetti junction alright tafamba papaya tadita ndaona papaya ndabva ndaona mukadzi takakwira naye vemasiOS apa simugana mukadzi uyu ndikati saka ndima ndakatanga muona pekutanga ndikati akandisekerera ndikati muzoti magana akangoshatawo sisi kudai ndikati muZimbabwe ndikati hello masisa ko ndeipi ngona kuti asikuwa pandakati hai
vadaira ndakazama kuti ndandaita senenze kuti chienda kataura pakupinda vanoti accent ndeye kuNigeria ndikati where are you from chikanzi Ghana ndikati where are you going chikai Manchester ndikati we are together come let's sit here ndatomudhonza ina ndinonokika guys ndatomudhonza ndatomubata hanzi naAnabel aiwa takakuunblocka one Anabel takakuunblocka tikakuta akanga takagara takuda semwana wepadhiaries chiti aiwa ighost yedu mwana wedu padiaries zvanga zvakanaka zvikadi tikambokubloka toona kuti wakubvarura musike zvaiunozonya kudhererawo vanhu vakuru ukati ukazombotinyanyira ndikazoda kunyatsa kutsvaga kuti who are you ndikazokuwana kuti who are you andiona saka ndikabva ndaita peace kuti at least ndikuziva munhu wandikudhila naye kuti ndiende kana kunyatsomuda hazvinditori time kusvika pandoziva pandopaya tombata but anyway hatina kusvika ikoko wakabva waitako munhupo saka yes you are back Anabel you are free fara mucomment section fara nevamwe isusu hatitukewo vanhu vedu tinongozvifarigwa tingoda kuti tifare anditika right tikumbotaura jeni so tabva paya tapinda papa ndaona vanhu kasikana ndamugarisa apa vaikati sara wakabata mabhegi aya inda kuenda kutoilet asana nemabhegi mukadzi yaya ndaenda kutoilet saka ndichibva kutoilet kwekuya ndikati nemukadzi ndikati zvikanzi I want to talk to my husband no internet ndikati look internet is there tatagara paopposite pechi restaurant mochisa chirestaurant chimwe chinodhira tochirapa pane chirestaurant chiripo tatagara pasati pechi restaurant ndikati everybody has got a laptop and vari pamafoni that means ndofunga apa pane internet apa pachirestaurant but chinenge chiri kuona utenga chikafu tiri kutotaura kudaro pakabva papfuura mwe musikana muZimbabwe andikandobati SIS MELLY ikati yes kani zvikanzi ndikati kweyo zvikanzi ndandiri muNdege abva kupi ndikati saka ndakatinewa tina kuona wani zvikanzi ndakuonai but handichifananidza kuti ndime kana kuti panazoona vanhu vachimhanya vachiti SIS MELLY ndipo ndachika kusvika padhuze haobo famba apa titese zvikanzi ndikuenda kuUK Manchester tikati come on uya taungana manje ta3 tikati internet todini handeyapo svikai tochika ndinozvikanzi ndikati mirai ndokudepartment kwangu kuchonga muchangamo ndasimuka confidence wena ndasvika paya pane akanga kanzi supervisor ngati supervisor can we have a table for 3 apa nana guys mwabvunza sikana vamwe vari mucomment section umu anana send sikana kati SIS MELLY manje togara moto saka tenge ndikati handei animona chikanzi table for 3 confidence vanokuita tovakusave fastika mama kazara pangoti pachisimuka vanhu vaitobatwa chitonzi reserved animona ichibatigwa vanhu vasangana send table musiwa ndichidzokera kwasikana ndikati vasikana ndawana nzvimbo handei kuinternet zvikanzi tino ndikati handei kuinternet tinoona zvimwe taveko hapana zvavangambotita vanhu ava handei vasikana yaita sumudzana nezvibhegi zvedu nezvijira tasvika pa table for 3 yedu yairipo tasvika taisa tapiwa tanzigarai pa haishandi hana haishandi haibati iripo yakatonzi airport tototi haibati iri haibati internet tasvika paya tapiwa stable redu toyazosevhiwa wena takatasara tikafana kuseka ndikati guys saka moita sei todii pana psikanzi are we going to just sit ndikati kune waiter auya ngati waiter before we order can you please have internet muri kunzwa teerai mupabati vasikana vachakonfirma kana vari mucomment section zvikanzi no here we don't have internet do you have VPN tikati VPN zvikanzi you have to download VPN first ndikati sikana hapana kana dhiri panapa zvikaitodii ndikati uko kune vamwe futi vari pamafoni kune mwe kuseri uko ndichekuseri kwachona restaurant iyo yakanzi London the new London kudi ameno ndikati handei ipapo zvikanzi timoenda ndikati migarai pano ndotsvaka table ndasimuka wena ndaona manager chitomira chiti kunze kuchimama kazara chitomira ndakasvika pana manager ndikati hi my brother can I have table for 3 panoona zvikanzi table for 3 ndikati yes can just give us 10 minutes others will go then you give a table anana sent 10 minutes ndikati sikana ramba makagara ipapo ndikuya 10 minutes nditoramba ndakamira panapa vachisimuka vanhu chinzi table for 3 pachisaridze nchiti handei uko takasunga tisina kana kutenga kana chivanga kusina chitesa remurese ndiyo achitesa kudai so tichinoka zvibhegi zvedu nezvimachira takananga kuseri uku kune mwe restaurant tichinda kune mwe restaurant kuya tichisvika kune mwe restaurant kwekuya tichitosevhiwa zvakanaka table for 3 tagara paya ndiye munhu akatomboita tichitombowana zveinternet mbijana because akatipa internet ine password but dzinonetsa hadzibati saka aingoti message ndatakutogarirapo kuti ikapinda yomboita nguva pasina tikati vasikana pana vashadhopi totobva pana pakana nguva dzekuenda kunopinda mugedhe mudzakwana because pana at least tikutombo inononoka kupinda asi tikutombokomuniketa nevanhu saka tatitogarirai pano zvikanzi manje tisingatengi ndikati okay ndine zvimari zvandinazvo zvidhola hazvichatika todle vamwe vasinganingiri inangu zvimari ndave nazvo guys asomanga vasina manje ndikati todzokorodza iyaya tichibva kustokfela maiziva pataibva kunopana namagosari lusi paya tiri mota paya lusi chilapitsa lusi akuramba kulapitsa because angasina kuisa mari ndikati podzokorodzeka izvozvo aiwa atida ndikati titiwo ndikati guys alright tione menyu kuti tiigera 3 wena takafanira kuseka kutoti mwe nemwe yake ndikati
oh, okay, menu yauya. Tavura ngati, okay guys, let's order the cheapest of things panapa. I'll pay. Tavura mnikiri meme mushu. Uchipuku chawo chiya chichimenyu chiya. Tione chinhu chikutangira pa $18, $20, $30. My US guys. Do you take rands? Do you accept rands? She goes, no. We only want euros, pounds, and dollars. So because you want rands and because they've got money value rand, you don't want it. She goes, no, we don't take rands. Mamadula marands now. I'm gonna. I see what mamadula nima pounds. Atakana banana ni pounds. Tikashododi ndagara nevanhu pano Twitter say kuti utengere vanhu samusa. Ini guys that zvinzura nzara kuti utenge samusa iwodla rice wakati azviti guys. Rice iri kunzi $18. Pamunhu one. Ndatambura pai ndodini ndikati let's see how big is the food. Chindiro chiya hachiti kuti mushe muri 2 guys.